shuga tsvigiri baba veshuga hanzi hamuna shuga muzimbabwe iyi shuga awaira shumba muriyo here iriyo ingori tsepete mushuga imomo masvingo ye shuga ikapera ye shuga ichapera muzimbabwe kupera ye chirima muno mumasvingo mukapinda muchiredzi ayo masangano chitima cheshuga ndambogara ndataura kuti aiwa chakalenda paafrobase chiri kuda kumhanya nemahobho patrango kumiri kuvakomana kuti nyika yedu irambe ine shuga inogadzirwa muno inorimwa tisirima saka vaiva vanenge vachinyeperana saka nashumba hapana chekumirira murudo tapadzwa chipire nashuga tiri paafrobase dzimuri pake hoyo maproducer acho dr laki paafrobase takaenda tatonwa mvura pane zviri kuya futi tokunwa mvura pane zviri kuya futi takaenda ingori tsepete ye zvakadai zvikazodai ye hachaimba ye hachabudisa ngoma iye ingori tsepete tichingonokura zvedu taakuda kuchinokura mwari vakuita kuti tichitonokura ende tichatonokura tichiti hoyo tiri hoyo afrobase